Fikudakwa. Akaipa. Ndokunonzi kunakirwa ngo. Mafaro parare. Heavy. Yamfugure ka dress. Nandofugure ka Ashala mashande. Azobeka zikuzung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 
What property yo man? Yo what property? Ndanzinda kunopuwa what property. Yo uri what property? Ayo hanzi mwana. Hanzi mwanangu. Hanzi unenge unotiserva kutora what property pane kuti what property utovina zvina soja lo. Oh. Wakiwa. Saka Madmin usida se wakiwa. Ah, Fuck off in saka mundi tengera doro achakura ufamba achatinga futi andokunda kumugeza not now mwanangu ita uterere tuone what property tuone what property tuone what property uyona munesanisia what property takazvara kai kunyebere baba to organize what ndine mwana mushini musimbi anonzani mwana anotanaka nyangani ariku akatorara zvake ngabva kusvika but hanzi Jalova ari kuya Jalova awa Jalova chinonzi chiyanzi auteza chakanyoronzi mugunduru Zauro unaipa murombo but iyana bounty lisa wake saka isu tida kuti hoti property ite yamablango akatoseka zvika mama shamwari yenyu yamablango hanzi shamwari yenyu yakauya yakabva kurandari shamwari yangu property ndeyamadman nyazosheka masetting maranizi mwanangu ita uterere auterere kana chikudzura uchazoyeuka chikorobho warasa mvura auita what property shamwari yangu kai best friend anoda best friend yangu inini manje minox but you say something makandipeyo kuna Kenan Planga ndivanoziva zvotsvanga but nana kutsvanga saka ndakatomugubukirawo zvakwanda pasana makandipeyi amusagumbuke atokwayo kona makandipeyi makandipeyo kuno ini ndokatizadondiza si ndakatomutsamwera midu hayi unozokiyiwa zvisikaiti chokwadi saka hoti property tanyataura nyaya yehoti mina ndine mwana wangu ndigire kamwana wangu andikuya naye ane makore mangani kuya naye to icho chine makore hoti property nyazocheka bvunanesa nyatsocheka maseti tanaka nyangani tanaka ava ndisonomuziva nyatso akanatsunaka tanaka kanaka tanaka kanaka nyatsocheka maseti marani aiwa uita mwanangu ita uterere auzi garachikutsura uchazoyeuka chikorobho warasa mvura amwanangu akanaka budai muroti budai hoti property budai muroti saka mwana ndewani mwanangu yonani but manje ka ausvare wega auterere kana ndichikuzibodza ndikunyembere mwana akaita seko handizvo pane vanhu hoti property akapfupika but akabatana sei but mina kusaudi mwana manje ndakuzvandakushengera hoti property tikuya nayo rini ngwai hoti property izvozviso tobva tadzoka ndakamirira wamirira asa hoti property haisi yangu ndeyangu handinoda undigire you say what hapo panofiwe baba
akazoda Minox manje ndakutashanyire manje. I know. Saka uda umpa uite. Conquering. Soldier love. Soldier love. Mad Minox. Autereka ndichikuzura. Bad Minox. Mwanangu itanditerere. Thailand Patani. Amendu ina pano ndo pa. Thailand Patani kaka. Ndakatara kai. Mad Minox Thailand. Yeah, but ukuziya uri kupinda pavideo. Ukuziya. Ndikusi. Chiva more saka. But ukuziyako. Sataure sinani. I'm still remember Byron. Big up to Byron. Yeah. Rastingo. Akana pale panga. Keep the levels up. Mberi. Yeah. Keep in touch. Yeah. Chendesa mwana vari dzumba kwawo. Hot property. Asi hot property ndukana. Izvozvi twele hot property. Chimeendesa mba kwaka andiro akiwa ka. Tunototana chechi abva uchechi. Nasamuriwa. Twene izvozvi. Abva uchechi here. Sekunye bodza. Twene hot property. Ta fast ka. Let's go. Go. We are going to come up with a hot property. Bricks. Munyepe. Você não pensa que